Andikoni kumira ndega, andikoni kumira ndega, andikoni kumira ndega, Jehova mira ine chokwadi andikoni kumira ndega, akone wababa kumira ndega, sandira mera kumira ndega, Jehova mira ine aiwa andikoni kumira ndega. Ndinoda kuzivisa kuti tina baba munyore sungano vari pano. Haleluya. Amen. Saka ndinoda kupa sungano yavo kuti vaimiririre ivo. Haleluya, haleluya. Amen. Kuzivisa nokutungamiri hwavo kuti vakamira sei nebasa riri pano sekugara kwatakaita nekuti tichaitei kana takamira sei. Haleluya. Saka aiwa ndinongodzwa kutenda kuti handichina akawanda kana ivo tagova pabasa ravo nekuti aiwa tinokutendai baba neti maita yima ndipo kana kutaura pamwe ngatozoshaya ndakadzokera asi nganditende kuti maita yini titange kutaura nepazara nasita. Haleluya. Amen. No kamsirei baba mwari vakutenda kana basa ndere saka tinoda kukodzera zvekwamu kupa kana kuti ratotanga baba ndiro chitosuba matotanga. Haleluya, haleluya. Vanofara haleluya. Vanotenda haleluya. Ndiko baba maui ndinobva ndiri pabwera ndandoshanda hangu ndiri asi kumushachaiko ndipachena mbwera mese muno kuziva in 2 weeks time tikuenda kune 3 days conference muye haleluya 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 kune zvaitika iko kune zvogara zviitika kune zvamakuitika kune zvaitika zvinofara. Right. Ndiri kupedza nguva. Ndinachira minongwa pano. Ndochatopa sabhora kuti watiitire zvinofanira kuzoitwa paintroduction kuti wamba madoro. Chero. Handimboiti sekuti nguva mutai bhora ndiro. Go bhora. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sungano oye. Sungano oye. Labubu oye. It's nice to be here. Kuhle kuwalapha. Kumnandi kuwalapha phela. Kuti thine tinoungana panelo nzvimbo eLibenbeck. Tichiva tenda kuti chengetedza zvavanotiita inonguva inguva yamaintroductions handakutaura mberi asi iniso kudzoka mangoita ini ndinonzi vasiziva kana kuti vapostori vanova chemeni wesungano yaana baba vatinawo panapa tina vakuru vari Bishop's Council vana vaovhasiya vedu tina vaovhasiya baba vamujeni vari pano ava tina baba vaovhasiya vamupondi tina baba vaovhasiya vamatava ndivo vakuru vari pano iye zvino vana baba namai nambuya vakuenda zvavakutozorora tichava navo nguva fukufupi yekutevera iye zvino regai nimboti nimbogoma vamaogoseo vambokukwazisayo titi rugare. Amen. Amen. Checha Jesu, haleluya. Amen. Vakatengwa neropa raJesu, haleluya. Amen. Tinotenda manirani nyasha dzaMwari zvakanga sina kukwana zvakanga sina kuzara zvakaonekwa naMwari kudenga ndikuvanoona kuti isu tisakwana nekusazara kwedu zviri nani tiwanirwe nyasha muna Kristu Jesu tikukwana nekuzara nokuda kwokufa kwake nekumuka kuti situgoniswe muzita raJesu, haleluya. Amen. Tinotenda
nekuda kwenyasha idzodzo dzakapfuura mberi muya muchinwa waburuka kusvika taburutsirwa Archbishop Chirwa muranda waMwari patinoda kukudza manhero ano muzita raJesu. Haleluya. Ngatitendei tikudze muranda waMwari mudzodzi waMwari wakatibereka neevhangeri baba vedu Archbishop Chirwa muzita raJesu. Haleluya. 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 Pamwe chete nababa Bishop ndoda kuvakudza panguva ino atuwo mangwanani tinzwe kuvakudza nokuvagamuchira muzita raJesu. Haleluya. Utungamiri hwose hwana baba hwemaoverseers wose, utungamiri hwana baba hwemafundisi wose, vabati evhangeri, madhikoni, vaparidzi, vanyori nevatariri kusvika pamukomana mudiki muimba yacho muzita raJesu. Haleluya. Ndinotenda nokukudza mbuya vedu mbuya Bishop muzita raJesu. Haleluya. Pamwe chete naamai Bishop, vanamai vanokuzwa vose nokudedzera kusvika pamusikana mudiki muimba yacho muzita raJesu. Haleluya. Regai titende ndikukwazira mose nokutenda nokuya kwenyu muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Vanhu vangaona sokushomeka vachazara ilotenda asi panapa tinoziva nezvazvinoita zvakubya zvino zvanoita muri kare Yesu. Haleluya. Ndinotenda regai ndine baba mujeni kana pamadamu raJesu. Haleluya. Ndokunga tine dzimwe hama dzatingatadza kunzwisisa dziri pakati pedu dzandinoshuva kwazvo kuti vamwe vadzisiye kunyange nepadzakagara hapafaniri kuti vakagara saipapa. Muri kare Yesu. Ndichakumbira kunyange baba vamauye mugamuchira vatungamiri vose kunyange vafundisi kwavakagara kuso kwavafanira vakagara. Ndichashoka vafundisi mupe ikoko. Haleluya. Kune hama dzatinofanira kutenda vaprofita vedu muchechi ino muzita raJesu. Ngatingovatendai. Ngativatendei. Kana chechi isina muprofita yakafanana nebofu. Bofu harina nyange rine mutungu wakakwana asi rine dambudziko rokuona. Saka chechi kana isina muprofita haigona kuva. Ngativatendei vari pakati pedu muzita raJesu. Vanofanira kukuzwa kakapetwa kwezi Bhaibheri shoko raMwari kuti vaprofiti vanosimbisa kereke. Kereke kana isina muprofita haina kusimba, saka vanhu vanopedzera vaita mahure echechi. Ezvo vari kutiza mumakereke takambosvika kuzaka mufundisi akavharira vanhu muchikoro. Zvikanzi ndikutaura nehedmaster pamusoro pemuripo wemari izvo aida kuprofita nechechi inei. Aisaina matemo chechi ainzi Church of Christ irambe. Akavharira akakumira akatezga ndokumbirawo ndikoprofita. Asi mundiprofita makandivharira mbamo ndasiya ndakakira chechi yangu yandopinzawo. Ndikutaura chokwadi. Tiri pamuchemo. Vakachemera baba nemachena kuti vaprofita tikati haiwa enda pachena. Isi hatidi zvokuba zvikanzi haiwa. Tikati zikanzi vanaenda vharire. Kuvavharire zikanzi havana kuziya. Uzonoparidza muchiti musaenda kuvaprofiti wauya kuvaprofita. Saka zvandikutaura ndezvokuti tina baba vapedza ndokumbira kuti musunge baba. Ndinofara kuti muri baba. Zvipondere tavaprofita asi takasiyana. Hazvina basa kuti unoprofita asi kuprofita kwakasiyana. Kuna anoprofita kuunganidza, kuna anoprofita kusaunganidza. Hazvina basa kuti unoita asi kana usingagoni kuunganidza muprofita asagoni kuunganidza. Ndizvo zvandinoziva. Kana vaprofita mubhaibheri vakanyorwa sezvavari mabasa avo muzita raJesu. Haleluya. Saka tinoona kuti pane mimwe nzvimbo muprofita anotopfachura kana kutouraya mweya yavanhu iye ari muprofita. Pachitaridzwa kuti paari pasimbiswa asi iye anenge achitouraya. Poshanga zvibereko asi pakakumbirwa navana nokutenda nokunzwisisa. Baba vari pana ava vanosenza kuZimbabwe Prison Services. Vari vakuru veko. Kana titi vakuru tatopedza. Kana uchida kuona kuti vakuru sungwa. Parangava yatichadzidziswa pano.
vari program iri pano tichadzidziswa zvemutemo ndopa uchaona kuti vakuru akanga vari pano kuri kuvaserengera zvavo asi pauchaona kukoleji yavo ndopa uchaona kuti hauna kumwana. Saka vari pano vakanzwa evhangeri shoko raMwari vakagamuchira vakatenda kutouya panapa ona tiri kuvabata tisingatyi tichiziva kuti munashe tava norama. Ndoma muchitenda muchikudza leno kereke yaMwari shuwa magona kufunga semufungo unoita murume uyo nekugamuchira nokukudza sekukudza kuita murume uyu tese tikapona. Checha Jesu, haleluya. Zvatikutaura izvi kutaura chokwadi pamberi paMwari izvo tiri muno tiri vanamudziwa tinawo atisingagoni kuti tiitaure asi achakurukurwa asi murume uyu wakatenda akagamuchira akakumbira kuna baba kuti vatungamirira vaprofita vasvike pasangano paari pane vanhu vanodarika 200. Nokuti muno muri vanhu vanonamata muri branch rake muri branch rake imi varume muno vakatokwana varume vari pabranch asati vainga vakazi vevana ndikutaura chokwadi vese vanokona ava tikati i110 yevanhu varipo pakatomirirwa kunobhabhatidzwa vanhu more than 40 izvezvi more not less more than 40 pakamuzuma pano vanhu pakababa ava vati ini namuda mutango unobhabhatidzwa kumahushu kuno kusangano yana baba kusungano ndosaka vari pano. Ndo vakaparidzirwa vakatanga kuona mukomana uyu vakamutenda vakamugamuchira kunyange nekubasa maofu anopa vachimupa amene chavakanga vaona vachingoti mukomana uyu haenda wechechi musiya yakadaro mupe purogiramu majutis asingadhisevu chechi yake iwe asini nayo chechi ndokuzoti musoro uno ndobva vakashoka kuvateveri kunonamata mukomana uyu sovatasanganawo navo ndobva vabatsirikana. Saka vari pano ndokuti vakukwazise vakuru vekupriso vakuru vanoti kana dziri pamapendekete kana makepisi ava nezisibheji zvokuomberera kwete kadokodoko kaya isihombe isiri resimbi ngatifarire kana tine vanhu vakaita sevana muchechi. Chechi haisokoni kutendeusa vanorwara pezokuya muri bishi kuti uya unoponeswa yango chechi varwere vanokukuzwa chiko chechi pamatenza vanorwara asi ndafara tichitenda kuti vakukukwazisai ndati ndikutorere nguva ndikuzivise murume ari pakati penyu tine munhu mukuru vari kuru vehurumende vari pakati penyu muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Amen. Tina yetimegakani kwa baba mtasa baba mvangeri vanotandakashika baba mtasa varunanga ndofataka onekwa ipapo kusvika nhasi vari pano vachitenda mukereke zvakuza Apostolic Church. Saka ndinokumbira kuti tese tivagamuchire tivafarire kuti iko zvino tinavo muno vari baba vedu vanotungamirawo nyika vanhu vatenda nekugamuchira shoko reevhangeri yaShe nanhasi vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. It's nice to be here. Swakanaka kuwa pano. Tinokutenda vanhu vamwari. Ndingati vanhu ivava vakuru ava patakavaona kwedu takava tichine chishuvo tipo vagoendireiko vakamboita nguva diki panhamo ipapo asi zvakaitwa
shoko raMwari ipapo pandasvika pachinzi ndivava ndanyatsokuvatarisa kuti baba vachuva here ndivo here ndokutoona kuti ndivo zvotobaya nokuti vakasiya tiine chichine chidokwa-dokwa cheshoko raMwari ravakanga vatiparidzira panhamo ipapo. Aiwa hama dzangu ndinokutendai vanhu vaMwari. Ivavo vandigere navo vangu handinogavariraandinavo. Aiwa ndinotenda nezvavanoita hama dzangu nokuti kwedu zvavari kuita aiwa zvinotipa chimiro chakanaka pasangano renyu rezvavo. Haleluya. Tinotenda zvakanyanya ndakuti ndingoita muchidimu kuitira kuti vatungamiri vedu vesungano kana ngozosangana navo kana ngozondudza kuvatungamiri vakuru vachauya vakunge vakuvaziva kuti tine vatungamiri vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Nevamwe vachauya kune vamwe vachauya andinozoti vavatera basa rakabatwa mukati mukambusuma muzita raJesu. Ndorandokuona kune varume vanowana ava handitini kuti ndinovoka vamaona ava ibasa rakabatwa miki navava vachidhuwara vakagara zvavo ikambuzuma vasati vari voga nanamai vazhinji vari kuya mangwani kuzobhabhatidzwa kuno yanzwa kudaro vachifona kombi iri kutevera vane kombi dzavo amekure kana sikakanganisi vachosvika nditi. Saka tinotenda muzita raJesu ibasa repakambuzuma randachiti vakakumbira kutungamiri kuti ubate basa ipapo. Saka vakasvika vatungamiri vakabata basa iri kupfuura iri kusvika naKenel Chitsungo weZimbabwe National Army atendeuka. Vakanga vasingafambe vakafamba. Saka kuti titendei nevatungamiri pasungano ino. Mwari vakupopazvira vakukomborerei chikukwazai mose chikona nyama dzose dzasvika. Mwari vari kuitai zvakanaka. Nyasha dzaise kuti Jesu Kristu komborere mukuopopazva musangano uno muzita raJesu. Amen. Muberekere mupedza nguva yenyu ngaatinakupedza mitauro yemashoko avo zvakanaka muzita raJesu. Amen. Amen. Haleluya. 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 Regai mufaro muzhinji kuti tapiwa zuva rinonzi chekutanga mufanire muzasi mazviita aba nekuti tisonganiswe sezvataitwa. Shoko rangu kumapisarema 133 rinoti tarirai kunaka kwazvo kana hama nehama dzichigara pamwe chete neugare dzigere pamwe chete nemufaro. Zvino hama nehama dzasanganiswa muno nhasi wanga usingazive kuti ihama yako, asi shoko rakuti ihama yani yako, kwete nekuda kwebasa ravo asi nekuda kwekuti vatenda kwatinotenda. Saka izvozvo zvandipa zvakanaka. Hanzi zvinobva zvafanana nemafuta akadirwa pana Aroni ari kudonha nemundebvu dzake rugare ngaruendesa mufaro kune vakatengwa neropa raJesu. Saka ndatenda ndafara ukasiya, ndatenda ndafara cheme kuti tasonganiswa, ndatenda ndafara ingo yakanaka yatawaniswa. Ndatenda ndafara vachiticha budisi kuti mati ndafara ndakuwaniswa chi mukana wekuti pamwe ndinopedzera ndisina kumbotaura. Ndo kana watokuva iwoyo pawatoiwana taura Mwari watoti zvichiitika. Saka tikufara kuti ndongo yatapiwa naMwari kuti basa racho richiitwa. Zvangozi vamwe naichiita zvinhu havana kuziva kuti tasangana nezvakanaka izvi. Izvi zvakanyanya kunaka kaizvo. Chindochokwadi chiti zvakanyanyawo kunaka. Kunyange usina kuzoparidzirwa imbofunga uchinonga mune izvozvo zvazvingotaurwa izvi unofanira kuona Mwari vakupeputse ushinure usarande uchidzokera murima kumberi yaJesu pamuproti.
Haleluya, haleluya. Akanaka kuwapano tinote rekaiwo ndinokwanisa baba vachikushukwa chirwa muzita raJesu. Mwari ngavaite zvakanaka kunyangwe vakazorora panzvimbo iyo, asi basa raMwari kupfuurira mberi nambuya tinokwanisa muzita raJesu. Mwari ngaite zvakanaka, tipe chipo chokutenda kuna baba vachikushukwa. Mwari ngavavakasira, Mwari ngavaite zvakanaka. Tinotenda namai basa raMwari kupfuurira mberi mutungamiri wese paimba yaMwari. Tinozokwanisana tose tichiti Mwari ndiMwari vakanaka tasanganiswa nekuda kunyechedzera shoko raKristu Jesu. Haleluya, haleluya. Tinotenda kufunga ndanzi ndokupasei, saka ndinoti mhoro yedu nezita raJesu Kristu. Haleluya. Hallelujah.
Tukada apostoli. Amen. Karoko muri. Amen. Ndino ngokufara na marume makaungana kudai. Atidi kuzivanza panane ngagona. Ndaraba chimwe madono unodzwa waita mama manyukunyu. Sa uyabva zikukura. Ndochokutanga. Mukomana ari kutaurwa vachiyani. Ndiye mugundo wangu mukomana. Amen. Varume vezvapupu basa ramuri kuita zvikuru vatungamiri ndogara ndichitaura kuti zvamunongoitwa vapirisita imi kana muchizoona munozoona vanenge zvimwe zvinhu zvisingaitiki zvamavangoita izvozvi ndo zvinhu zvacho ndimi vakuru vaoei kana ani anoiswa ruoko nemi moropafadza ndikereke yacho. Chimwe chete ndechekuti ukaona uri achitadza muprista ukada kuteedzera iwe wakatozvirasa nokuti chakataka ave muprista haachatonga mwari wake akamusika zvakatodaro. Ndine urombo kune anozonda muprista vakaungana kudai makatoiswa kuna mari pamuri ipapo saka chimboshingirirai kufundisa vanhu nokunamatira kuona ndo zviripo ndo zvandokutendai vaprista. Ndotenda kuuya kwekutese kuungana zvazvisiri nyore parikeiswe chikomba tichitsvaka kuti pakadyiwe here pakadii nanhasi tiri kungodaro kuti titsvage kuti zvingatiruramise nezvipi asi ndinofunga vaeni ndofunga chairman mungatadzikupawo vanhu vauya kana mangwana asi kuronga kwenyu saka ndo zvachitinetsa. Ndine urombo kuti takutambirai kwasviba mangwana asi basa riripo kana watotendeuka watokuitoita basa ramwari makutotendeutsa mumwe nyaya iripo yeshe cheino ndeyekutendeutsa kudzorera vanhu kuna mwari haisi yekuti tingofara kuti zvakuyaona vanhu toda kuti vanhu vakarurama ndokuti matodai matorurama vanhu vakarurama varida kudzorerwa kuna mwari ndo vachadzorerwa kuna mwari nenzira yenyu. Iwe kwamungotendeuka usati ndakatendeuka goro rakapera vakasiyana muri vamwe chete. Saka ndinotenda varume masvika pano tinokutambirai kuti manzwa maintroduction apfuura kuti vana baba vaungana. Saka basa rese richaitwa pabasa pano mangwana tomuka tiri mumamvuserere edu totoita zvine basa hanzi na MC toda kuti wanoona wako mushuvwe mukesheni unongonozviwa uchiwedai pano kana uine ragi rakadaro ndokunozviwa. Saka hanzi kune basa mangwana basa riri pano nderekutendeutsa vanhu harisi rokungoti sungano kutendeutsa vanhu ndosheshezva ku. Saka ndinotenda vakuru chairman tatambira vaeni vedu vauya inu vese hamusi vaini chimwe chete ndechokuyeudzai kuti munhu anzi auya pano wezvapupu kune dhora riri kubiswa vangazokanganwa kubisira vana vamakadhi munhu wese auya pano kubatsira zviripo kune dhora kana kudarika uchida zvako asi munhu asvika pano anobisa dhora riri dhora rokuti tigowana chokudya kana uchida unobisa hako zviri pamusoro ndo zviri pano zvimwe zvacho ndinokutendai nekuuya kwedu. Haleluya. Haleluya. Sungano we. Sungano we. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Sure tinotenda kuva pano. Inyasha dzani dzamwari dzasakisa kuti tive pano zuva ranhasi uno romusi wa 14 July 2017. Tinotenda zvikuru. Chokutanga ndida kuremekedza muvambi wakavamba nesangano rinozvapupu baba achi kuda kwavo baba kuti nhasi kuzonzi kune zvapupu
sungano izikuzova kune sungano chikonzero chababa let archbishop ndoda kuvaremedzera zvikuru baba vachirwa zvichiremekedzavo zvikuru sei baba bishop vari kuramba vachitungamirira kereke iri kukura nomuono wavo wakapinza nomuono wavo kunoita kuti tuve vana baba vanonzi vana baba tisingodzi vana baba chete asi kuti vana baba vanonzi vanani vana baba mukati maana baba ndinoremekedzawo maobvasi edu vatinavo zvigaro zvavo chienda kumapastors vafundisi nezvigaro zvese zvinoremekedzwa kusvika pamukomana wekupedzisira chiti haleluya. Ndinoda kutendawo zvikuru vaenzi vedu vakafanana naHeadman. Headman is a traditional leader. Manjwa traditional leader havana zvavari kushaya kumba kwavo handiti zvese vanozviwana asi vakaona kuti pane chinhu chimwe chete chandiri kushaya yani nemwana kuti mwoyo wangu usununguke ndinofanira kuva pedyo nani namwana kuini wangu inini ndinozokona kumisa kuti ndiri pamberi paMwari ndinani wangu. Haleluya. Kana Headman traditional leader chino ndinofanira kuziva musiki ndokuti upenyu hwangu kudini usununguke ndege kudini kuremerwa mukati mokurarama kwavo ndochinhu chimwe chadini chasara. Zvimwe zvese ndinazvo asi chandisina ndiyani ndinokutendai baba mwana kuropafadze baba vanezi ndokungakusvikwei pamugereka uko munenge mugeremo muya mafenzi kuti uchitonhorera handiti uchikudazira nomufaro vari kukati mene nebasa vachimatimba vanenge vachidini vachidira vakati umutoemazvangutii asi pane hapana chimwe chandinoshaya zvese ndinodini ndinozowana ndakagara 4 venimopsimana ndikaramba ndanoshaya ndini ndichiri makagwiyo kwangu pane kuitemeterwa hakuna ndodini asi chinhu wani chandiri kushaya ndeyani Mwari musiki handiti chine chavachada iye zvino kana idzonyembedzirembera kunze kwani nokuti ivaidza kuti nyembedzi ndakadzipuwa nani naMwari. Vazhinji vari kushanda navo vari kudzinda asi zviri kudini zviri kuramba. Saka baba vareza ndoda kutenda zvikuru makazvisarudzira nzira yakadi yakanaka yokufamba nayo, nzira isingaremu kwete, nzira isingadhakwi kwete, inokuremedzai asi makafunga nzira yeufaro, nzira yekutenda Mwari. Ndinokurokodedzai zvikuru. Mwari ngakukomborei tidogare. Amen. Varuveka tinokuvatamira namaoko maviri Headman nababa vadeza kusungano. We are saying baba, vana baba, welcome to Sungano. Ndiendera mberi ndichiremekedza mbuya vedu, mbuya vakaita basa guru. Mbuya ndio vaidingira babashi vachiita basa rani, vachifamba vachidiwa vachisara navana, vachichengeta vana, vachisara vachisungira shoko raMwari chienda mberi. Nanhasi uno mbuya tinavo, mavaona vari vana vambuya havana kuti ndinosara pano kuti sungano aiwa musurwadzano hanzi neriwo ndirikudini ndiri kuenda. Vari kudzidzisa vana mai vedu vatinavo, madzimai edu kutya chii? Kutya Mwari, kuremekeza Mwari, kuziva kuti
Mwari ariko anonzi Mwari anofana kuremekedzwa sei. Mbuya vakura asi vanoziva kuti akasvitsa kuti kure nedaro ndiani? Ndimwari ndiye wakachengetedza upenyu hwangu. Haleluya. Chengetedza vaamai bishop. Nanhasi uno vari kuramba vachifamba vachibatsirana namadzimai leadership yavo vakazvinipisa kudaro. Havambozvidariri kuti mai bishop vana madzimai vari kuratidza rudzidziso namaitiro avo ezamuyani handiti kuti andamboona zvekuti madzai makuona handiti mukasvika paura vanokozi kuti ndiro handitika vanozvitoita very simple handiti kuti madzimai vasatya madzimai shiva vave apochepo amai handiti amai vana madzimai vakudzita zvakanaka inovarumbidza amai zvirumbidza madzimai avaovhasiyasi madzimai avafundisi sori yamapastors vafundisi nezvigaro zvese kusvika musikana wopedzisira ichiti rugare. Hama dzangu ndinoda kuzadzisa zvambotaurwa nababa wamadonu apere panao. Nhasi izuva guru ndofunga this is yatinoti men's conference zvapupu zvajesu men's conference yaana baba vana baba misoro yenyu yemba ndozvinotaura bhuku rani raMwari bhaibheri iyi ririkutaura baba musoro wenyu wemba. Kana baba akasaita musoro wemba haasi baba handiti baba vanosungirwa kutaridza kuti ndi baba namabasa avo oubaba. Kwete ubaba zvakafanana neimbwa. Imbwa inotiza pamushapayaka ichiti manext door ese kana maraini ese akatenderedza inenge ichiita ikoko ichindorwa nedzimwe handiti zvavanenge zichirwira nodi ziva handiti zvino handiti hanzi ndini chete handiti apa ndini ndinofana kwachi baba panofana kutaridza kuti ndiri kutonga in this territory handiti zvino handiko kutonga kwatinoreva ikoko handiti isu tiri vana baba. Ndoda kuchingamidzai vana baba nokuuya kwamaita. Ndinoziva kuti maenda kure muchitsvaka mari muchina muchikwereta muchidii kuti muuye kunosungana tizosangana saana baba. Tikurudzirane kugara saana baba. Zvamaita izvozvo zverenokaya ndinonafanira zvakakosha kwazvo. Sungano iyoyi yamauya iyi haizombofi yakapera mukati mwemoya wenyu. Muchabva pano madzidza chimwe chunhu chamusina mbodi. Takapedzisira timwenguva kugara pasi saana baba tichiti kufundisana musi wa 4 November 2016 kumasvingo Lovell Triangle ndo patakapedzisa kuita chii sungano yana baba. Isusu sana baba hatufaniri kudyiwana namai. Vanamai ndi vanamai endikati kaenda kubhaibheri kuti vanamai ndi vanani tinovaziva kuti vanamai makanzi mubatsiri wana baba. And the converse is not true. The opposite is not what? True. Ndinoona kuti inini iye zvino vana baba ndio vada kubatsirwa
kana physical yakuta mambiri yako chao mwana akasika achiziva kuti ndakusikani baba tare mabhuru chao anditi jombere nehuku kana garukoni chao zvarinenge richiita anditi rinotaria very proud anditi inofanira kusvika kwakaitwa neirichi riri baba kuisu ndinofa zvikuru nokuuya kwamaita zvisinei kuti vamwe tirikuti avamwe vasati vava vakawanda tinozati vamwe vachasvika kuti mangwana but isisu tauya ngatiise musoro pamwe sana baba tova nomuono mumwe. Izvi zvapupu zvaJesu Apostolic Church, vana baba vamwe. Ngatirege kuva kuti uyu ane pfungwa dzake, uyu ane pfungwa dzake, hativaki, tinenge tichiputsa. Tauya pano kuzodzorana nokuumbana kuti nindivewo baba vakaita savavo babavo ndozviita sei, babavo vanozviita sei kuti vanzi navana vavo ndi baba. Kunzi baba is not easy, kunzi baba zvinhu zvinorema. Baba unofana kunoitira mhuri yavo, mhuri inoitirwa nani nababa. Mutupo pamushando wani ndowababa. Kana kwauzobana mutupo kwamai vanenge vatenda vani vasekuru, zvinoreva kuti vasina chi baba. Haleluya, tiri kuzwanira. Haleluya, zapopo wae sungano wae. Ndiro basa resungano. Sungano takauya kuno sungano kuti tizodzidzisana kuumbana, anditi kuumbana kuva kunonzi baba, anditi nokudzidzisa vana vedu tsika dzakanaka. Kana usiri baba akarurama, baba vanosha Mwari, baba vanoshani ndiwo baba vanokwanisa kupa vana dzidziso dzakarurama. Ndiwe baba vakakwana, baba vakazara. Unodzidzise chimwe nawo kana usingachimani, kudhakwa, kusasana makuziva, kusasana kwakasiyana siyana. Anditi mangwana uri wabuda, mangwana uri wabuda, kamwana kari kuona. Anditi amen. Mwana ari kukura ationa baba sana aba kuzo tanga wewe manje kapita baba kapita baba kwa nini ndio wewe ndio sema nini unataka shumu uko ndio baba sana nini ndio sema kitu sasa hizo na kuwaza asije zamani kamaita unombasisa baba ndio kuwaza leti kana mama baba na mama baba kupenda wazishungirira izi ziso yatakapa vana isina kudini sina kukodzera. Amane shamarira takabva kunyika tese, takabva tese kunyika ndokwatai vari ipapana patitesa neni wavo neni pano papa tese hakuna kana nomwe dakarurama pamberi paMwari. Ndiani taura varume hatina handiti tirikuya kutsvaka kururamiswa nani naMwari. Mutoro ne baba vakadini vakarurama pamberi pano pamberi paMwari. Nokudaro kuti kirikiri zvapupu inzi zvapupu zvaJesu Apostolic Church. Inini sana baba misoro yemba
ngasuke itizeza kuti yenu imi vana baba mukaisa musoro papi pamwe chete. Tuligamba zvake mazva kuti amene zvake ningi amene zvake ningi. Ndofunga patakapedzisira kusangana kutriangle takakurukura nhoroondo dzakasiyana-siyana dziri marenge nokusumudzira chii kereke yedu. Tikabuda namaresolutions avo tikati tichadini takavimbisa kuti tichadini tichateedzera tichazadzikisa takabvumirana chizvimwe tichazoendawo mabinisi medu. But at the end of the day tichaona kuti isisu hatina kuzadzikisa zvinhu izvozvo. Takanyapa kunani? Kuna Mwari. Tisafunga kuti Mwari zvatinenge tataura tinovimbisa akangamwa Mwari anoziva Mwari. Tinenge tichiwadi titsvambe pamberi pane paMwari. Kana tavimbisa chinhu sana baba ngatizadzise chinhu ichocho chozadzikiswa ndokuti tiwadzane nani naMwari. Kana tisina kuzadzisa chinhu chocho tine chitsvambe tinondotongwa nokuti tinenge takonewa mabasa edu sana baba. Wangomozana kuti uri munda wako here achokwadi ndiye asokagara uri munda wako tukandiyeya asina mashoka awo uchadi uchafa hana ubikwe akanikwa Safira mkazi ndo auyawo tukanzi iwe mkazi ichokwadi here kuti Maria matengesa munda wako yakateka tukanzi ichokwadi ati wakutizana mkazi uri kunyepa ndibakayo vatisati mambabani uri nokunyepa akasvika kasikuruka mukadzi atinonyepa nokuti zvavataurarani namurume wacho nababa imba yakafudza zvinhu zvakati zvakashata zvokunyepa zvikandona tsoka idzo ndedzani ndedzemurume wako vachakubva kumusumudza izvezvi vachikevisa kuti unomwika ivo ndozvachadiwa nokudai kunyengedza Mwari nokuti kukunyepa zvinoti zvingolezo Mwari. Anditi tiri kuti vana baba vana vedu navave vana vanoremekedza vamwe vabereki ngavave vana vanoremekedza vabereki vavo baba namai nedzimwe nzvimbo dzekereke kana vanavakidzani vese. Hazvikumburi kuti baba menda kukereke mweya usingaendi kukereke zvinokurwadza here mushama. Mwari unoyo anoona handiti munozouri amurumainzi munoziva mukatinendeni akanga arimo kuzodziwa waMwari mukuru kwake asi vana vake vakomana vaviri vainetsa zvokunetsa zviya asi kupedzisira akazonzi vana vakava vachafa musikupi mumwe chete imba yavo chapara musuku mumwe chete vana vaya vakafa musuku mumwe anzwa kuti vana vafa nebhokisi raMwari raenda akanga amudhara akadorya vakadi akafa. Zvinokonzerwa nokuti vana baba takashaya dzidziso kupi kuvana. Handisi kuti akuramba tichienderera mberi asi kuti ndatinoda kuchingamidza inovana. Zvataunga panapa vabereki zvikuru sei songano ndeyokuvaka hunhu hwababa. Uri baba wakamboita sei? Baba vanokudzwa muraini namabasa avo. Baba vanobatsira chembere nechirikadzi kwete kubatsira mumwe kuya kuya.
kuti yaisina murume wakugwegwa rute. Aiwa, handiti iyo chirikazi atarise kuti batsirwe newe nenherera yakatariswa kuti ibatsirwe newe, asi kuti inherera iyi hanazo zvangu ndodyara mambo unodya china mambo ipapo, handiti urukuvara ratidza mukati menzvimbo yaugere kuti iwe uri munamati, iwe unotyira Mwari. Vanhu kuti vari mukereke mukati menzvimbo yaugere kazhinji vanenge vaona kwai kwamuri namaitirani maitirani edu. Tiri kuti Mwari hatipi zvimwezvo, Yesu hatipi nokuti isuwo hatidi, hatipi. Mwezvizvo? Yes. Hanzi kupa kunounda kwenini? Kugamushira. Tinoimba sei? Munoona kuti chirova Beria, handiti? Chirova Beria yakapenda chimba gwiwa chasego. Asi chida ichipa unenge wakadai ruoko kumashure. Uko kunoti tandavadza ruoko upi, asi wakuisa kumashure, the opposite. Handizvo vana baba. Tauya sana. Vana baba mukadzi nomuzhinji. Vana baba vanoda mukadzi wavo. Handiti? Vanoda chi? Mukadzi wavo. Ndiye mudzimai wavozve. Makaitwa nyama imwe. Nani? naMwari. Kunhu hamuri nyama imwe nhasi makuzvengana sei? Vanofanira kuremekedza imba yavo. Imba yavo ive nemumvuri. Mumvuri wemba unobva kuna baba. Unhu hwababa ndiro hwatiri kuzama kuti tiumbane pano. Ini ndotedzawo zvakawanda sachinamira. Neighbor yangu vakuni vanotedzawo zvakawanda sasekretari. Asi tikagara pamwe tikati kuapa pakakananisi apa pakakananisi pokupedzisira tinenge taumba unhu hwedu, taona kuti apa pane mhosho topakadzidza. Zvivimbiso zvedu zvese zvatakavimbisa kuti tazozadzikisa tozozadzikisa. Ndokuti tigonzi tiri vana baba vakasara. Vana baba vakamira pai muchokwadi. Kuti zvapupu imiyo misoro yedu isu tiri munhu tisatarira madzimai. Nokuti madzimai madzimai vanotikunda izvezvi. Madzimai atakatora tikavaroora vakatigara matomba varikuda Mwari kudadashi isusu chokodzero chii? Imwe yedu yakaangara kana kuti chii? Kati vana baba vakasununguka, vakasunungura mwoyo yavo, vanogashira Mwari mwedu nomwoyo wose. Saka handida hangu ramba ndichienderera mberi, asi ndakuti nimboti ovi tichionesana kuti baba vanomufanira kuna baba vakaita sei. Handiti? Zvakasori Bhaibheri achiti kudza baba vako namai vako ndokuti mazuva ako agowedzerwa kupi panyika. Hakuna kutema Mwari kudza mai vako hanzi kudza baba vako nani? The first is the father. Saka baba musazvisa kuti muri second because you are the first. Ndimakatanga kusikwa naMwari izosvikwa mudzimai. Mudzimai akasikwa somubatsiri kwamuri. Saka musava imimi rakasikwa namadzimai. Imimi handika hatipanzwisisei ipapo. Handiti? Saka zvese zvatichakurukura panapa ngatizvikurukurei nomwoyo mumwe kutaura kwandaita. Zvatinoita kubvumirana tichapinda masolutions, whatever we are going to discuss.
ngative ndinokumbira imese contributor imese ngaticontribute tese nokuti kereheyani ndeyedu tese tiwakakereyeda kutese anditi saka ngaticontribute ndokuti kana hama dzedu dzinouya kuzobatana nesu dzinoreswa tauya kukereke tauya kuchechi tauya kuzonamata zvinenge zvamunoona zvamunoona mairi zvichiti vamwe vachinamatira kwanzi muprofita achinamatira munhu asina kupfeka hamuna kuzvino asina kana statinot ari muroyo ndokazvinoreva asati muprofita anoti mufundisi anoti mutungamiri wamwari hapana nditi hapana kuda chose zviripo zvakawanda zvekuitika zvatinoona isizvo handizvo zvatakacharichira isi tiri vanamati tinoti tiri vanamati vakakwana pamberi pamwari saka ndoda kutenda chinguva chino chamandipawo kuti ndikugashire ndichiwedzerwa taugana vavamani vamatunhu saka ngatienderere mberi chikurukura tiri tese takadini takabatana sunungukai vana vamai sunungukai vana vamai tobatana kuvumba chinhu chimwe chinosimudzira kereke yangu yedu munhu akauya pamberi pamwari akanamata akashinga pamberi pamwari akabva kuti rwendo unda kufamba ndikabva ndazadzisa mwoyo wake wenda mwoyo wake wakaguta ndozvakufambira unenge wazosunungura pamberi paani pamwari haleluya toda kutendai chiti kugare